chivhiriji ichichi ndechangu chine 3 mastravis chinoplaya ango epatani ndechangu ndiri kubvira chiri kupisa. KuZimbabwe Madam Boss ari kupisa, Maititi vari kupisa, Simba Java ari kupisa, mhuri yese yekwaJava iri kubvira, asi inini Passion Java ndiri kupisa, ndiri kubvira. Uyu ndiGinimbi. Ginimbi akatonhora kuti tonhonono. Uyu ndi T-Mark. T-Mark akambopisa 2 minutes 2 seconds akatonhora kuti tonhono. Wikineyo tonhono nemamwe mapasa aya anozongotaura apera. Tobom ausikuda www.